mukadzi wangu anga asingarari mumba uyu. Ndaiti ndakapinda mumba ndaimwana asimo. Pamungu zvatora munhukadzi 2023 ndane gore ne6 months apinde mumba akabva amurega kupinda mumba mangu. Vanhu havakasangana ndizodai odhora anga yaramba ichienda muberika kunotwa nepatonzi mukomana yanoziva bonde kupfuura ini. Mwedzi wapere shuwa ndakazosvika pakuti regai ndizvindozama ndichifudza mombe dzangu. Ndaiti ndakaenda kwakaradzikwa amai vangu ndaisikuwana kune mabutiro akashandiswa. Zvakandinetsa kuti nhau ichi chiri kutambika apa. Hasha TV nyaya sezvadziri. Ndisandaenda mberi kana pane mune mawitness enyu kana ari muno mugabude panzi mawitness evanhu vagera apa kana muri muno ndakumbirai mumbobuda panzi zvishomana ndichakushedzai. Mupurisa tarisa ne mawitness yabude yaende yasuduruke kure. Fambai pavari kubuda. Claim. Ronald unodiwa kudare kwa mambo kuti upindure sei uchidanana nemudzimai wangu. Zvandaverenga ndozvamakanyoresa zvakanaka. Ronald Murengwe zvandaverenga wazinzwa unobvumirana nazvo here ungu kwete zvakanaka. Ronald Nyakudya simudza ruoko rwako rwerudyi otini. Ronald Nyakudya Ini Ronald Nyakudya ndinobvuma ndichataura chokwadi. ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndipasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire zvakanaka. Ronald Murengwe simudza ruoko rwako oti ini Ronald Murengwe ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndipasina nhema. Mwari vandibatsire. Vakomana isa ruoko rwako pasi. Maita sei Benjini? Sei vari kuuya apa vakaneta kutaura? Chii chamaita? Kuchikuchiku. Hayi vanobata rwine nyanza. Uri kuya utaurisa uya akasungwa. Right. Ronald Nyakudya taurira dare tinzwe madirano ari kuita Ronald Murengwe nemudzimai wako. Pamusoro ine chinanga. Pamusoro vayananisi. Zvakaitika ndezvekuti mukomana uyu mukomana wandiri kunanga uyu akauya achishanda kumba kwomunin'ina wangu achityora fodya. Naadzimai vangu tanga tine kukwesherana kwatanga tinako. Saka ndakatanga kuona mafambiro aiita nyaya. Ndakati handitange kumhanyira munhu. Ndichifudza mombe dzangu. Ndaiti ndakaenda kwakaradzikwa amai vangu ndaisikuwana kune mabutiro akashandiswa. Zvakandinetsa kuti nhau ichi chiri kutambika apa. Ndakati mumwe musi gava richadambura muswe. Ndakati handinei basa nazvo. Ndofunga muswa kandisikakangandisei mazibhi muswa 5 May ndakaenda kuPrasi kwatezvara vangu. Ndaenda kuPrasi mukomana anonzi Ronald Murengwe uyu ndopaakaziva kuti handipo. Ndobva atora mukana iwoyo kuya kumba kwangu. Auya kumba kwangu munin'ina wangu akanga anzi nababa uye utore mushongo wokudhozesa mombe kuPrasi. Mukomana uyu akaperekedza munin'ina wangu achida kunyatsoona kuti umbo hwese mukomana munin'ina uyu haasisipo pamba. Abva pa munin'ina wangu kuyabva adzoka kumba kwangu mukomana uyu. Adzoka kumba kwangu chaasina kuziva kuti munin'ina wangu anova ininiwo. Tichizvitsvaga mukadzi wangu akasvika mukufarisa musikaburitsa nhau yekuti vari kudanana nemukomana uyu. Nyambisirwa taiva rekodha mambo kana muchindibvumira ndiplay maaudio avo vako mukomana uyu yekudanana kwake nemukadzi wangu.
Right. Imbomira zvako. Kana wapedza kutaura utaura ndapedza. Ndapedza mambo wangu. Zvakanaka. Murengo wezinoita naRonald. Unoti kudi? Pamusoro. Pamusoro. Taura. Pamusoro ishe wangu. Pamusoro makuta. Nyaya indinopokana nayo pamusoro pekuti inini zvinoda kuzvidzika kune mukadzi wangu kuti inini ndinofambidzana naye here. Bhozi akomana anga nyaya yemashabhiro avari kuita kana zvitengeso ngezvinhu zvakamborongwa kumashure nemunin'ina womukadzi wake. Kuti vada kubata chi? Vada munhu wada kubata vagone kurapa mukadzi wake. Bhozi yakanga yarapa mukadzi wake kuti aende kumba kwake. Kana pane mumwe waunoziva unotaura iwe taura. Shamwari, zvandiri kutsangura panapa ndiri kuti iwewe ichokwadi here kuti hausi kudana nomukadzi uyu. Ko tikazoona zviri kutaurwa apa, tikazoona mifananidzo yako iwe nemudzimai unozoti kudii? Mufananidzo hapana mufananidzo. Ko mudzimai wacho ari kurehwa akazotaura kuti azoshuwa uyo akambondikonza unozoti kudii? Unenge uchipokana nazvo. Une chokwadi nazvo. Right. Izwi rako kana richibuda paaudio unyatsorizira. Unyatsorizira. Zvokuti kana rakubuda pa unokwanisa kutsanangura kuti nderangu wandatsira. Naika. Zvakanaka. Akumbirwa ndimambo. Mambo mukomana ari kukumbira kuti oshandisa here foni yake kuti ape uchapu. Unoita kuti uyazive kuti ari kudanana nemudzimai wake. Ari kukumbira uyu. Kana mati ashandise, tochimubvumira kuti ashandise nechinamo. Mambo asati wabvunza ndiwangokumbira kubvunza kuna uyo ari kupomerwa mhosva kuti wakaziva sei kuti uyu Ronald ada kuramba mukadzi wake asi pakati adaro kadedzwa uchitonga dare racho ringi. Pamusoro inini ndakashanda kumboka munin'ina wake. Pakanga pachitirambwa mukadzi uyu naRonald ndati asi wakadedzwa uri sabhuku ipapo here wakaziva sei kuti Ronald aramba mukadzi wake. Nyaya iyi yakataurika nemunin'ina wake kwandaishandira kumba kwake. Makuwani. Mukadzi wangu adza kumuramba iyi. Ndikutogara naye. Wakandiona chimba gupu. Okay, fine. The police had to Right. Vabati. Mukadzi wacho ari kupi? Anene naye. Kawe yakunotione naye wesinodia. Chaine mtizo tuone kule makesi bangari. Unonzani sisi? Melissa. Pavanhu varume vatatu vari apa waumwe yasoda chainuka. Waune yasoda kuti auyu ndoatoyasoda suya. Mudo ndizvozvo. Uyoya uya nditombodini. Waune yasoda chainuka. Wandakakudanira naye ndiye one. Wandinotongoda ndiye one. Handina nguva ndikakombea naye. Saka nawo tongodida kana mbichani. Inawo ndida kana mbichani. Aiva. Ndokuda kuti wangu yewa. Haisati yakuita. Iri kuita kana pakada chinosegendzireta ngezi. Kana makada speaker Adzire gaindi tore speaker ndi connect vanhu vese vachinzwa. Okay, kasida shabana. Apa benji apa. Alright. Iwe. Na uya garira murume wako apa wainzwa. Ndiye kuti chi? Andinotopinda naye koma.
Okay. Iwewe auchikudana nawo. Avana kumukupinga. Avana simane zvakaitika ndinoenda kumurota. Chii chakaitika? Basa rapo yawo because mune budana baba vangu. Vana baba vari kupi? Maoko akachula chatauri. Ndakubira ana baba Vanga vambobuda. Ndoda kuti ugara apa ka? Ana baba ikudai. Chakadedzwa namambo kambeni kawo. Amunai. Alright, taura ana baba wako avamu. Ana baba wako avamu taura tizo. Komukusimudzire roko. Ngakubvunza mai. Aiwa, aiwa. Alright, taura tinje mwanasikana. Taura. Akataka kupimbwa namaini vangu mukadzi wabamini vangu vafanza ndo vaimupimba vachishaini vaitira kuti Iwe taura zvakanaka. Vaipimba vachipfimbirana. vaishanda kumba kwavo vaimupimba vachiedza kuti ndidanane naye vachimudza kuti maizuru vangu mulezi vangu ava vane paunada negore ndomangu atora mumwe mukadzi saka vaitoita umwavundidzira vachiti chii havapindirwe mumba saka shamwari kuona chii hauwade here saka mukomana uyu airamba kutaura chinoti wai ndofunga akaita 2 weeks achiramba achingoti hai inini handikwanise bcause mukadzi wemunhu anopisa handidi ndozviziva vakazoya kwandiri nini nainina Muna ganizani maganiza ari kudiwa panza. Taura. Ndobva watanga kuti tsoma neni. Saka ndikazosvika pakuta kunge ndabvuma. Mimi matinje tinjo Kiwe msikana hiyo. Takwenda mloma kawandisa. Taura kumana msungu kataura. Nyara taura mwana. Saka ndaita unge ndabvuma ndakabvuma kuside kwamaini wangu. Ende mukomana utora inongotoka ndopesa naye ndibazoita art pachikoro bandiza mwana wangu pamadombi. Saka ndinotopesana naye anogara kwamadombo ikoko. Tokomuniketa naye ndototaura naye kutoti makadiko mukwashe andoti makadiko ambu. Kwesi muna vangosunungukawo kwandiri. Ndo aiwa mine ndipedza kutaura. Aiwa taura nyaya yako. Saka musuno uyu ndakamudza kuti shamwarika pane nyaya iri kunetsa kumba kwedu. Ndiwe waiudzani? Uyu mukomana uyu nekuti amainini wangu akasiya vatsvekwa murume wangu apa akabva. Akugara namainini kumba kwate zvaro ikoko. Apa ndakugara ndega. Iwe kuvhuma kwawakaita wakabvuma uchiti chii? Usati waenda kumberi. Wakabvuma uchiti chii? Kuna amainini. Ndakabvuma kuti mazuva ano asikana unoti ndinenge ndakudanana naye. Ndakabvuma iye wacho unoti ndinenge ndasati atomboonana naye. Ndazoonana naye ndakaona naye kuseni ndichienda kuchikoro nemwana. Iye ndiye akatonditanga vati makadiko amukira. Ndoti ndiko makadiko kwashe. Ndokavandibvunza kuti amairo baba varofa variko here. Ndikati ndaupfuura nekumba kwavo ndayane kuroti. But still havapo because vakaenda kudhonje nezuro kuseni. Iye ndopavakabva ati kudhonje. Kana vaenda kudhonje vanofanira vakadzoka nekomba nekuti ndakasangana navo pano. Andifanira paathios. Ndopakatoti ndakatovasira uko ndiye kwandaimhanyira zvangu. Ndazoti alright saka varipo which means varipo asi zvamunoda kunitumira unabaro pandisvitse bhozi vane nyaya dzavo kudhara. Ndobva ndatobata information pandatoti alright ndobva ndadzoka kumba kuna amai ropa. Ndakabata information yekuti akasangana. Ndobva ndadzoka kuna mai ropa maini vangu. Ndobva ndatoti mai ropa muzere kuti rwona kuti murengwe nesuro waka uyu akatosangana nabaropa atopesana nabaropa dzimwe nyika izva mpurisa dzimwe nyika izvi nyakadzakayo Alright, fambeni ndare. ndopa akasangana nabaropa kubva apesana nani nawo bva anovasira panoti pana atiosi saka inini aitoda kuwana kuti apushe baropa avasire paanovasira ozoya kumba manheru mhero pabva atoti asikana saka zvikuita akachichii asi kana nezotani kwakabadza
foni yawo isa pa uyu bosi mazwalo an foni ino report taitotaura nyaya chitotaura nyaya dzevakadzi nditoti right skana ari right ani iye mkomano first nyarara muromo kuti ari right wakomana waireva aitara muromo kuti ari right ndiani ndini chitaura namaini vaindibvunza amira odoni ari right vakomana uchireva upi uyo mukomana ari kutokomerwa ndichida kuedza kuti ipapo mambo kutaura chinodzi chokwadi kudai baba ndaida kuedza kuti pamwe ndingabatsirike imba yangu bosi mari yekudai yekuya kudai ndandisiri ndaizoti chikabvondoka chekunzi ndikudanana nemunhu zveshuwa mainini vakasiya vanziva vaiswa pafrani kuti vanditreke vakabata zveshuwa kuti ndechikomba chandi kudanana nacho ka murume wangu anokwanisa kuti ase kuenda kudai asi handina kudanana nani zveshuwa ndakataura mashoko akawanda zvamunongoziva zvinoitwa mumba nekuti ndakabva nemo kurara nemurume chinyarara iyo varamba mambo tanga nokuramba nyarara kwauya murume wavo iwa nezvavabata mambo tanga muchiramba nyarara imbonyarara itete mese muri vaviri maramba nekuti chine makofu tere ngaindiconnecte chandisina kuconnecte tinyatsotifirana munhu asati angese aunaka imimi amusanukona kuti ari kuhuna ambatsirika mesha nechindemingoriziinikakana uya nditi unongomhanya kunabe matarani wanzongu kana uya munongomhanya machigugugu nairopa tera izvozvi na chero kusatombotamukana kupinda pamama mama nokasa udzongei ampinde munhu akanaa handatanguya nhasi akauya nhasi mongomhanya machigugugu maropa wangu akuenda kudongera notochera akasaenda nemoto musazonetseka tisinasinaona nemoto unongotozoenda kumachi mazuva rodoka zvavo semunhu ari kuenda kunoita mazuva mongotigugugu amairopa naichase aunyatira handimuda kuti ndimudze kuti ende munoteswa nyanyama nsanongora kudara nekutova apoto vachizivawo konongokurirwa maha nyaya vanomuudza saka ndinovandinomhanya mukangonoka ndosiya rokakaraka ine pandosvika nomatiko asi Kali wanaotoka kuda. Mimi ngomani mcheza rokana tomsiya hakotsa bose kwadza anoenda kumane ndeni ayo rokana musiya nomani ungagonotakura mucheche nekuti pamwe nyaya dzinogona zera sechiurongowa mune mucheche wachakada sezvake akasvina mucheche ndakamusiya manje anozonyunga kuti komucheche asara kana anogona kusungwa panguva aropo arepo angazonyunga kuti komucheche asara mwana ndoya naende paratinyepa kuti ropa akaenda kwatete vake zvonyeba kuti ropa akaenda kwatete vake vakadatikodzingira angu ndiri kunama ndipromisa chengeta zvako akuti tichanyeba kuti ropa akaenda kwatete vake ndiaka amainini vangu vaindi aiwa ndati Sacheme. amainini vangu alright tinonyeba andisikunyara kungurwadziwa nezvavakandi alright
Usacheme pamberi imhosva. Taura nyaya zvaida. Ndatini aiti ndichanyepa ndiani? Vachiti ndichanyepa. Ane murumani mota ndiani? Ane mota? Aiwa, ane mota. Aiti mumanga pamwe ndani mota pamwe aende mota kudonje nokuti vachatora mazuva ndiani? Aiwa, ndewa wavo. Aifana kuenda nemota pamwe imweyo kwete kuyani. Kwaiti munozongomhanya moti kugudzira moti munhu yawo yandiani? Ropa ndambozokera mashure ndakati atuya ndikuzichwani chipafera ndiwanyepera. Ndichevati akuya. Uchita sei? Ndaida kuvaudza kuti akuya nokuti vakandifimbira. Terera. Kufimbira kuita sei? Kufimbira kuita sei? Vaitaura mashoko ekuti andide uyu. Iye achiramba. Saka iye achiramba. Iwe uchita sei? Ndisingamudewo. Saka dare rangari pakati parangarire. Vaida kuedza kuti vakasiya vaudzwa nemurume wangu kunzi ini ndaakubuda. Vaitalo zvavakatora protection order. Ini ndaakubuda asare vagari pamusha. Asi muatreki. Varamba kuuya vati musabudise zita rangu. Iwe mudzimai. Iwe mudzimai. Usingazokupedzerwa nguva. Chuma mambo ngaire vauti ndinotakura mwana mucheche. Kuitira kuti vasazoziva kuti mwana anozovhusirwa unzi mwana asara sei. Lautaura ipapo. Hapana zvachada. Uchataura chiko. Iwe tichapedza makotsana kura kuti pfungwa yako chayakuyakurata. Saka zvokuti tifambe zvakawanda wanda hatichada. Ulaza ndombo wataurwa nemurume here wabuda. Murume wako ataura chidimu. Akati regai munzwe umbota unzwa wataura uri kutaura nezvozvo. Imimi maita madhoko. Wakataura sa unodana naye. Toziva sei? Tinoziva sei kuti unaurara naye. Kudanana vakabvuma tochizwa nei sei kuti unaurara naye nokuti mukadzi womunhu ukadzi wati hongu. Iwo zvanzi mukadzi wemunhu. Saka kumberi vacho kune kwadanana chasara chii. Vaedza kuti mane gore ne6 months ndakutimbira. Saka vaenda kwachindinetsa. Wavuma. Vawabvuma nokuti uri kunetsa. Ndakabvuma kwavari kwete kuti ndakabvuma ndodanana ndakabvuma kwavari. Ava handi ndivakwane connection here. Ivo akaindiri. Wakabvuma chii kuti asadzairana kudanana. Ndakavanyepera kuti asadza here. Kana kuti kudanana wokukwete. Hongu ndakabvuma kuti kudanana yasadhisi manje kamama. Aiwa ndina zvandoziva usatiti mama kana atiri kwete. Ndakamuziva ndimuzive. Ndora chokwadi. Apa unguchemera kwaduka izvo. Aiwa ndikunzwa muri mumwoyo mangu kuti Rei. Reiyo waitoita matatisesi ndobereka mwana mucheche ndowandotakura. Uyu ndozochema anozoti zvese tazvinzwa kapi. Mainini kadova ichidini kana ndakuuya munondishedza. Vaedza kuti ndakavaudza kuti rega ndikuudze mwanasikana. Rega ndikuudze chiteerera. Nyaya yako yakanga yakanaka zvakanakisirei. Iwe waimanikidzwa kuti idya imbwa yausingadyi. Ukadai vakasimuka neshoko rokunoudza murume wako kuti manini vari kunditi nezvanhengi. Zvino vakapfimbira kusvika murume azvibata ega. So iwewe imbwa wakadya. Wachakandilamba kuti nditaure naye hati. Ude kutomuchenesa yeye, kutomuchenura iwe wakatoinyengwa. Iye kutomugezera. Wati wanowane gore kuita sei? Vakatora amainini vakabva vandisiya saka ipamba Mamane gore. izvezvi vane gore ne6 months vasingapinde mumba mangu. Notora matamizvi ndosaka wanga wane nzara. Chingobva ndati nenzara ndozvakanipa kundidaro. Mama ndisati ndakazvino. Aiwa nandizvizeni. Ndisati ndaburana nemuntu ndikununure mwanasikana. Nyaya iripo ndeyekuti uri kutaura kuti wanga une gore nofunga abva kutonga apa ati svondo chaira hapedze. Wazvinzwa ka? Ati svondo hapedze anenge aida bonda nditi. Saka iwe kana ipapo waifanira kutaura kuti inini ndanga ne gore ne6 months ndosaka ndakati ndanga ndine nzara. At least kwete kuti iwe kuti hadisi yesu zvese zvakati zvinofanira kunge zvichiitwa zvacho pazvirudo zvese zvataurwa panapa neaudio yangu wakasetwa iyi. Wakatrepwa. Chirega itinzwe naiwe hanzi anina gore kachokwadi richi. Chiri kuneri pamusoro iyi. Mukadzi wangu anga asingarari mumba. Ndaiti ndakapinda mumba ndaimwana asimo ngapupuri. Aingaenda kumaraini ndokwaairara. Usiku nguva ndofunga ndaishingirira ndichiti mukadzi wangu achadzoka. Nguva zhinji aidzoka kuma11 kuma12 nyaya dzeusiku. Ndaitomubvunza nauyoyo takatozosvika pakuenda kwasabhuku yakatotongwa kwasabhuku nauyoyo. Ndakati ichapera but yakaramba ichikontinya.
yaiti ainga ari kupi nguva yese yaanasema nguva yese aiti ndiri kutandara panhau yekufamba usiku yoyoka. Munin'ina wangu mumwe musi achibva kupurazi kwana baba kudonjewo akasangana navo ava kumapast 11 dzepakati peusiku apa vari vega vakarwa kamini vakanzi muri kuenda kupi. Hanzi zino ndiri kundirwarisa kuti ndifambe ndakadai. Handizeti zino kana richirwarisa munhu unofamba usinoeka hembe kakadai here nekaspageti topu. Nemumwe mubvunzo wandida kubvunza Changamire, chikomba ichi chakasvika pakufonera munin'ina wangu arimo muno nezuro yakunewe akanzi shamwari nyaya iye watiisa pakaoma nenhau iyi. Nyaya ipi? Nhau iyo iyi nhau yakudarei iwe unonzalisala nyakudya vadedzwa nedare rinozopambozere pamusoro penyaya takatarisana nayo. Ichokwadi here mubvunzo uri kubvunzwa kunzi wakafonerwa nevavo chiuya wakafonerwa taura tinzwi zvaakaita ndofunga ndagona kutangira kumashure. Aiwa takakakasina tunyenya dzakawanda. Ndifonera nezuro aida dumpe solution tochiita sesha wanyaya zvayapenda ndikagona kupenda kuno kumushe sita svikudari kwamama ndavati kwete nyaya yato nesamoni andatondikwanisa kuchaja bhozi nandisiti chimira ipapo nyaya waifona ngeri yevi yainzi yapenda ngeri yene wozowaramba minuti wadana uyu yangeri ye nyaya waifona kuno kuti iperere kuno ndikamboshedza kumane kumashura nyaya yawaifona nezuro yakanga iri yanga yakurukurira kumashura nina uyu nemukadzi wake na uyu nemukadzi wa uyu andipamutete ndandebvunza ini kuti nyaya iyi ndapiwa samoni nyaya imwateva nezuro manheru ndepiwa samoni mangwana nemakuseni zvakanzomira sei kufamba sei naiwe umbo wanga uri hwenyatsotichekesa toni umbo nyaya yanga iri zvayaomai nyaya iri kuti mume aishanda kumba pangu samunokozerako noromwa chigunwe nyaya kai murume ari pedyo nendashanda kumba kwangu pafoni nemudzimai wamukomo wangu vana ndopa vakatanga kudanana ndokomana vatanga kudanana nekazviziva ndabva ndanyumwa amai guru vanga vanakatuma navo usiku vaenda kumba kweuyu ndabva ndavabvunza kudhepo tikamisa pamadombo distance ngatiranga famba dzimweni 600 meters kubva kumba kwavo usiku ndadingoende kuno kurumba mumaperi amai guru ndiri kuenda kupi anditsvaga mushongozivi ina alright ndichazvibata zvangu no problem yaiva yatenda indi ndaifanira ndakakwirwa dare muno muchinzi ari kundipomera chihuri handiri ngati alright no problem yane peyadonza handisi kuda kwesoko mhani ndinodza dare wokukweti tati nyaya ifonwa apa yanga iri yechichete apa saka iwewe waitokomuniketa neuyu achiti akununure panyaya iyi ndozvatira kunzwa kuti uyu paakakufonaira kuti umununureka kuti nyaya isave kuno kudai iwe uri kuzvizwa zvekutaura wakafona tipepo nhamba kana kuchiramba wakafona uchiti kudiwa hausina mazi muromo here ndikabvunzawo kuda kuti inini makandikudza nyaya nezuro manherani inzwa uyo ari kuti mangwana achiri makuseni amainini havana kutodana uyu here amainini avaya kutaura amainini vakutaura nauyu havana kuti mukadzi weuyu kudana nauyu amainini vauyu havana kutaura here kuti wo kudanana havana kukonzera uyu here kudanana here nauyu nokuchava negore amainini vakatodzera kare inini ndatangochena kumba kwa uyu mukadzi ndenda mukadzi wemuchiti nomurizi iwewe kana uri mumweka wakakonzerwa lero nandiri nokufunga kwangu ndaingotaura chokwadi kuti chokwadi mukadzi yakadana asina kaita zvokukonzerwa iwo wanga wakapisa wakanyara zvako kodare ndinoingotaura pamberi pedai kuti ndakakonzerwa nandisi ndakamukonza ine shwatadzwa kuti chokonzerwa ivi handini ndizvozvo saka chitaura pamberi pemama kuti ndakakonzerwa chete chipindura mama wakakonzerwa wakagamuchira yangomele kadaro pakara mukadzi ndiwerepo nhamba dzamweni ndovanaonzi mukonzo iye wega saka uri kubvuma kuti kudiwe ipa uri kuti mukadzi yakazoya kwauri taurisa muromo nawo taura tinzwi akabaita sei bazoita sei paseri pacho vamazodanana yes ndonyaya neuyu mudani
Mabasa maBhayibheri bharawengu. Ana Mateo mukabata. Okay, saka makazodanana zvenyu. Iwe makazodanana here nemurume. Taurisa. Taura musikana. Wakazoita sei uyu asvika uyu asvita shoko ega. Wakazoti chii? Wakazobvuma. Kuvuma kuita sei? Kudanana kuita sei? Yonzi yakazodana naye. Taura maboshona zvakaitika. Ausati. Asi wakabvumaka. Ndakabvuma ndikatonyepa maini ndakarara naye. Ukatonyepa kuti wakada sei? Saka noziva kuti wainyepa ndiani? Taura tinzo. Anozobvuma kuti wakanyepa ndiani? Saka zvese iwewe wabatwa nemhosva iwewe. Wazvinzwa? Akajanya muto chete mambo munyamana kudya. 1 pakufamba kanonzi kai kacho kanga kapfekwa kamini ndizo usiku nekasi wakambosangana nemunhu wakapfeka ikapo kugadzira dzimwe vakandibhirira kudhara mukamoya mainiyo vakandibhirira kudhara bambo patataenda kure mombo yedu yesango apa paa zvavaita uyo ukuko uyu maida kuitei maida kuti asibasasikanoba Ronald aiwa tauranga 4504 4504 changamire ataura iye nemuromo wake kuti haizotinirwa mudanga saka zvakaendwa nechinani vana vakabata basa nemusango mese nyoka dzenidziona pane nyaya yeda mombe zvinongagara nguva unototongawo mwana wochikautara pamberi pamamba pawakakwira gomwe vari kupinhura yemukadziyo iwewe ndiwakamang'ara saka zvaita mamiriro yakadaro mukadzi wako uri kumuda mambo mukadzi wangu ndiri kumuda sine chimiro chako ndakutotya ndizive kuti vanhu havakasangana ndizodai odhora ranga yaramba ichienda muberika kunotwa nepatonzi mukomana anoziva bonde kupfuura ini anoziva romenzi zviri kumberi uku ndosaka manzwa pai pachitangwa pachinzi baba ngavabude ndakutotya ndizive nemamiriro akaita nyika ndinoona kuti mukadzi wangu tadzokerana naye ko pamwe kwakanotsvagwa zvimwe kuseri kwakarumwa nezvimwe asi anonanzva namai anonanzvawo nai veduwe kwamaenda muchisangana masangana makupi kwamaenda yenyu kunokurukura nhau dzenyu maikurukura mumba here kana maikurukura yenyu musango munzira ndio mamaikurukurira iwe maikurukurira muri kupi ndio pamaisangana parodhi uchinatsoziva kuti uri mukadzi wemunhu okay ndekupa 30 seconds taura izwi rako rimwe chete chete wobva wanyarara taura zvacho zviri pamwoyo pako taura chokwadi chako
2023 ndane gore ne 6 months apinde mbaba akabva murega kupinda mbama akatotaura kuti mani pawatanga muchagira mwedzi wapere uze shuwa ndakazwe kusvika pakuti regai ndimbozama iwe unoma mukadzi ndine mumwe mukadzi mira tichikubetsera nhau yako chinzwa tichikubetsera nhau yako uyu mukadzi uyu kwa nhau iyi ndakaitarisa ndaona kuti imimi vapfana muri kumhanyira kuda kunoita vakadzi tutu musingazovagutsa mumba umu mazvinzwa uyu abuda pachena kutaura chokwadi iwewe hazvireve kuti unogona kuve kunoseta mariwa kutora vana vevanhu wotadza kuvagutsa 1 month 6 months 1 year 6 months akagara runzwisisa uyo akangomira good samaritan uyu anonzwisisa kupinda pakasina vanomira ndizo ndizo aiwa taura murume iwe wakapindira apa zvekuda kuti unochiramba kuti apa kwete iwewe une mhosva 1 musango murodhi imomo manga kusanganirana imhosva hazvitendedzwi ende chinhu chinorwadza ndechekuti munotanga muchiramba then mozosvika papoindi pekuti hongu zvakaitika zvino inini iwewe uri kutaura zvinosiririsa kuti wakatorerwa mukadzi wako asi uriwe honzeri futi yakakonzeresa asi ndine kutaura kwandinako changamiri mukadzi uyu ndaiti ndakapinda mumba make haaiwanika ndo zvatiri kutaura ainge ari kumaraini ndofunga teerera unzwe iwewe wanditi unomwe mukadzi anditi unomwe mukadzi iwewe uri honzeri yedambudziko mukati memba yako wazvinzwa wakamusunda kumuyambudza kubana dafi ndozvawakamuita kunomusiya musango remichero iyane nzara saka pane uya pekuti mhosva yaakapara uyu akapara mhosva semunhu the biological disease inyama dzinovhunduka padzinotora gore dzichivhunduka pasina nomira saka uyu akapfuura nepo akaona kuti panapa ngandichienda ndonyaradza then uyu she was prepared kuti iyi chiuya hako saka akonzera dambudziko uyu akabvuma imba newe asi iwe ndiwe akasuduruka mumba mako saka izvo hazvindiite warandi kuti nditaure kuti imba iparare mune vana vangani neuyu 2 kone uyo neuyo havana vanga vatori muurongo hwekuronga yavo imba alright fine aiwa mambo ndoda kutendai takarerekera kubandiko revanhukadzi nyabudya uri rombo uye aisipeda wakaona aishaika mumba vaifanira kuenda nana tete vake nanambuya vake wakataura kuti mwana wenyu zvaakuita ndichazvida waivungwa kuti anorarama nemwana musikana ona akazokuparira mhosva paiti pachafiwa zandipindure ndinokupa mhiko uri rombo pana tete ake takasvika iriwana wangakamutoya zvine rufu izvezvi alright fine atitere chinzwe judgment yagarisana nawe nese pamunenge muchiramba ne muchiti nyaya yatotanga nemoti chechi
ndakubvunza iwewe muridzi wemukadzi uyu, chekutanga wabvuma here kuti ndiwo wakakonzeresa kuti uyu ave ndanopara imwe mhosva? Ipapo ishe ndinopa bvuma, asi ndine pana achida kupindura pakataurwa namai Mpumira. Kwana atete nekwana ambuya twese takaenda tikizama kuti adzimai vangu vawanike pamba, vachitokomerwa kunzi wanika pamba, asi hapana chaigadzirika, zvaingotaurwa zvichibuda neuku. Right, chicheresa aiwa ndinogara pamba. Adzimai vangu vaiti vakabuda na 6 vaidzoka kumatikoru kana vaizoti ikoko kuti atebonda aitsikana aine zvaitsvaga chiteresa unzochinzwa iwewe ndati iwewe zvauri honzei yakakonzera kuti mukadzi uyu avanozese gumbo kunze. Ndinoona usingasvike pakuti uti ahumude kana uyu. Vazhinji vane vakadzi kana kuti vanobatwa kana varume vanobatwa, uri panzwa, asi azvimanyirirwe mukurambana. Ndokuti panoenda kunotariswa vana, panoenda kunotariswa kuti chakonzeresa kuti chimire ichi chivepo chii. Zvino apa akonzera kuti uyu mukadzi wako aende atsvage mumwe murume kunze ndiwe. Saka iwe haungachaenda kunongomuonza kuti ndakukuramba ndokuti wakamubatisa kudhara vana. Une mwana naye kana? Ndine vana vaviri. Vana vaviri. Saka unopafunge kuti vana vako vaenda vachichema vachigara nherera, iwe uripo, uyu aripo, nokuti achaenda kunomutora uyu aande kunofara kufadza tuvana twemumwe murume. Kana iwewe mukadzi wako wangaenda kunotora uchiti vana vangu ndinochengeta, aende kunofadza tuvana twako twemwe mukadzi uti toenda kunoita tumabhoyi. Andirupanzvisa? Ende kazhinji kana mai kana vachimhan'ara kuvarume vavo avamhan'are zvokuti tuvana uti tungabudepo tuchinzi tiri kutaura chokwadi. Pane masanctions anoita kudzimara baba atoramba tuvana twakabereka. Saka ndiyo zvari kushingirira here kuti utaure kuti imba hapana, iwe wakati unoda barika, inini ipapa ndinopapindira ndichimira ndichiti uyu anoda kuti adzidziswe, uyu akadzokeredza kunoita mufambiro iwoyo. Penalty yekutanga ndeyekuti iwe nditarise ndechekuti vacho ana shamwari vako vese panenge pane masanctions. Auchatendedzwa kuti uwanikwe uchitaura navo, muchita hurukuro navo, nokuti hurukuro dzavo ndio dzakusvitsa panasi. Runzwisisa? Asi kana uri nhubu naro nekuti kunyepera kubudisa tumisoji twemakarwe hapana zvazvinoita. Handidi vana vane musikanzwa. Uri kuzinza? Nombera ngazvinzwa mambo handichazviita. Iwe kana waenda wadarikira wafamba nekusi kwako wabvunzwa taura chokwadi chinosunungura. Tabvira chikweshana uko watanga nokuramba wozobvuma ipapo. Zvinorwadzisa tinenge takuti uyu munhu anoramba chinhu chaaita. Zvinove zvakaipisisa zvikuru. Ndio zvamanga maedza kuramba. Asi chokwadi chabuda chega. Saka ngatichitauriranayi mazwi ekuvaka. Iwewe zvazvamira zvakadaro wanga uchidei pane kumukadzi wako? Wanga wati iwewe nokuti zvamira zvakadai ndikakudzorera mhosva yako kuti iwewe ndiwe honzeri. Saka iwewe pakuva honzeri ndiwe unofanira kuti uyu mukadzi uyu achiri mwana uyu barika rirambidzo mwanangu, anotanga aenda kuDNA test kana kuti kuenda kwachiremba. Wazvinzwa?
wakaisa iyi nhau yeupombwe ndiwe ndaona wakanokinura ukasiya pamba wakavhura dho imbo dzinopinda kuno kudyira nyama yako kana waisiya iri pamutariro ndio zvawakaita saka iwewe woita saizvozvo apa paupombwe hatiutendedze haabude asina kuripa wanga uri kuda kuti uripwe chii chikomba ichi ishe pamusoro emambo kutouya kuzobatsirwa kuti ndizive kuti zvinobviswa murango wakadai kutoda kubatsirwa nemambo wangu kuti chikomba chingabvisewo zvakaita sei hauna kuteerera zvanga zvichiitwa vamwe zvakanaka nababa hatisiri pamwe chete vakandiramba vakatozudza hama dzavo vakataura kuti linda kubva pamusha ndaramba nakazvegore ne6 months saka wakatuwa shere neri wakatuwa shere neri saka usati maramba iyo chisiya vakupa mutongo ngatisoroi nauye shereni avari kutaura kai musi wa1 October guri ratapa pandambotaura kuti nhau ichaenda kwatete nekwana mbuya tikuti igadziriswa ndofunga takaita nyaya yakanenge ka6 ka7 ichitongwa ichiramba chikonzero chakasvika pakutogona kudzorera chakazopa nditore mumwe mukadzi wakampa shereni ndakaita neshereni nepfuma nemombe mbiri ndakasvorambirwa musha kwavo saka musana maramba ndakasvikonza nzi mwana wedu akashaya zvipfeko ndakati ngatifambei ndakanzi kuti mhanyira yabvayakadaro nyaya ndaida kurambira mukadzi wangu hapana chandinotaura achinzwisisa kuzviwachira ndaizviwachira ndega kwakanzi kwaitika kana nzi inhamu mumusha chiteereresai munzwe vanhu vari muno mushangure kwamambo makope kumapere ani mazvinzwa kwane chikoro chekudzidzisa vanhu vari kupinda muwanano vanhu vari kupinda mukuti mumba umu usati wafunga kuroorwa kana kuti kuroora unotaurirwa zvinoonekwa mumba nemurawo wekuroora akusi kungochete ukangosangana kumashopso mukatengerana doro mukatengerana makoksi moti taroorana kwete mukati mubedrumu muindastry munometsa wanzwaka muna magetsi ndio yaucha makunzwa mamwe yakubudapo kune vamwe vapfana vanhasi imini ndakanza vamwe vachiti kutsika nekufamba imi makorokoza makuti isisu kare awaenda kunorara nemwana wemunhu usati wabisa kuratidza kuhama dzemunhu asi imimi vana vanhasi muri kutora kufananidza nematsvakire amuri kuita ndarama masango kuti ukasvika ukachera gomba ukaona masamples yasina chinhu audzoke pagomba iroro saka muri kuti mukaona kamwana kemunhu kari kufamba kana tumazamu ukaenda ukarara nako ukaona kasina kukufadza auchadzokera chako kungotsika chedina kufamba ndio zvamuri kuita vana vanhasi nyika inovakika here muri kutozvikurudza kutozvinova madundurunge makangwara kutsika nekufamba kupfimba
nokurara naye kana akunakidza wodzoka uchimbonyepera kuti hatitombo ndakukuroora. Kana waona ane dambudziko zvisiri kukufadza wakutosiya zvakadaro wachadzokera pagomba iroro. Wakufananidza negomba. Musadaro. Iwewe panhau iyi zvawabvuma iwe pane kuda dzidziso counseling newe pamwe chete vese vari kuda kuita mabarika muchazouya kumaperoko mozogara nevamwe vakabarika vane vakadzi vakawanda vokudzidzisa kuti zvinofamba sei kuti muve nerunyararo. Apa unobisa mombe 4 chikomba. Kudzivirira kuita kwakadai detailing mombe imwe chete kuna nyakuja mombe imwe chete mudare. Macost court cost dzinodzorerwa kumumang'ari. Kuna plaintiff iwewe simulating factor wainge wari pawo wazvinzwa asi manje waratidza kupusa. You have played a fool. Unofunga kubudisa tumisodzi nekunyepera mwini kana kureva kuti wakapusa kana uchizobvuma kuti vamwe vanhu vachizokurongera kuti takukupfimbira. Tanga iwe wega wakapfimbwa ukapfimba murume wako wega. Aufanire kuti vamwe vazokutaura takuwanira murume takuwanira chikomba. Zvipfeko zvako tumaminiti twaurwa uto ndikasangana newe mapurisa mukaona musikana uyu akapfata kaminuni nditorerewo pikicha mukaona akapfeka kamwe kanzi kashoti kanoexposa mazamu nemisana mutorai pikicha mwana uyu. Mazvinza mapurisa tinotenda tazvinza. Iwewe ukaona mukadzi wako abuda akapfeka ikako tora pikicha. Iwe uri kuzvinzwa iwe? Uri kuzvinzwa manangu? Uri kuzvinzwa? Zvacho zvinokupa kutapira tunhu twakaita sekufamba usina kupfeka ndokwatamisa ikoko. Nokuti murume wakadzoka muchaenda kunoongororwa ropa rakanaka mopinda moita bonde katatu kasingagume. Wazvinzwa iwewe? Ndizvozvo iwe mosa wakapara. Ndine urombo mumajeri makazara nevamwe vasina mhosva vari kupika asi vasina mhosva. So nyaya yako yakudzvinyirira nokuti wanga watanga nekuramba zvimwe zvaunoziva. Ndiuyo uri uchiche uyu ishamwari yako iwitness. Saka ndinoti endai munogara zvakanaka. Judgment ndiyo yandapa mainzo pamusoro ichangamire pane pandiri kuda kutaurawo pamusoro pouyu akare nyakupara mhosva. Nyakupara mhosva uyu ane hama here dziri muno? Uri wega muno? Ya, saka zvatiri kuda kutaura ndozvokudai. Ongwarira kuti nyaya iri papakaii uchange uchiti uchagona kubisa mombe dzawataura wakuti ndaombekwa kuti unge uchimhanya nemukadzi uyu. Saka tikukumbira kuti muri vana adiki sitere kubvira pana iye uyo akare kuva nemukadzi uyu neyakuva newo kupara mhosva. Shamwari mukadzi wemunhu haatambwe naye. Mukomana uyu anorati akazongomhanya kuti akakurumidza kuroora asi
izvo zvinezvi tingatadza zviri kuzvitaura asi tine zviitiko zvakawanda zvatakaona zvine vanhu vari pasi pamusaka pokuenda kunokonza mukadzi wemunhu. Takumbira kuti kana paripo ipapo rega kuzofa futi uchiti unoda kuzopfepetedza mukadzi uyo kuti ndakabisa mombe nokuti ndakurova chokwadi unofa.